Right, we need to rule out you tell them to take chip that and put it in your Christian. Would you say, Okama, would you say Okama, Josephine? That I want to sustain the 20 development in 1997 and training. Oh, na famu shamba kwa development. Kwa wakati nise bwana na try moja ndio. Try mwalo. Alright, fight for development na Josephine Mkoe. Okay. Wakati mfunza ile Josephine. Sera albita ndakakwanisa kuenda kuna agent akatiperekedza Austin Matofu ndichida kumubvunza saka ndisati ndawana mhinduro Josephine akabva andiro vanhu vandazongobva ipapo ndichienda polisi. Josephine taura titi nangoti ndichitanga kusvika panapa muno mushavo ndakapuwa introduction kune musikana yanonzi Christabel Musoro achinzi ndiagent wemastens ndiye akabva anondisvitsa kuna sekuru Charumbira sekuru Traimo Charumbira. Kana uri muno mahausi sekuru sekuru mama chete uri Charumbira taura titi asi Christabel asati andisvitsa na Traimo Charumbira akandisvitsazve kuna Succeed. Kuna Succeed dani? Bingura. Occasional with stand. Kasi chakazoitika ndechekuti ndakamubharira mari yangu takawina matutuka katatu. Kekutanga ndakabhadhara, chipiri ndakabhadhara, chechitatu pandakati handina kustendi ndibhadhara. Ndipo ndakasvika kustendi kwaitwa zvisizvo kwacherwa makomba akadika pasina uya zvanaka. Ndokukana kutanga ndibhadhara lechitatu. Christabel Musoro bhataiwa hazvina kushanda. Chimira titsvage pambanani tichinyangona kuti nyaya yaSucceed 27 ndopatana Succeed ndiani? Succeed arikuti pane mukadzi wacho arikuti mukadzi waSucceed uyo mugara ndiye akakutengesera kutanga nemurume wangu but ndakasvitswa na dara kuSucceed saka unokuti iwe pawakauya wakatanga kutengeserwa nemurume naSucceed murume wako une agreement ere naSucceed iriko Washington. Okay, look on tengesera uno. Chichakatika pamama tengeserana. Chakazosvika paitwa makomba ndokuchibvunza kati kune makomba zvakaita makomba chikatisidza kati kune makomba nawo waiforma zvidhina ndovaita makomba aya asi makomba aya mukanyatsochitarisa makomba aya ari pasite pestate ndakati makomba aya zvaadai ari pasite pestate disagreement yakabva yadhina iyo yakapera nekuti wakawana vachivaite chakazoita kuti usangane neuyu chii chakazoita kuti uyu ndandatosangana naye ndiye akamukanchidza ndiye akakusvitsa uko ndizvere uyu unomuziva here amai unomuziva ari chii arisawira ndiye akasvika here namai ako kaona iwe uyu unomuziva here taitamba tiri vatatu takadai
matamba mese maitai zvelenzi zvamavire wamashure kubva kumashure aora pedza tona mukatarisa yanoona chiri kumashure kwacho Christabel atiwodipo akamira saagent chitupa chake chiripo pabebero akamira akamira saagent ndiye aivitinisa zvainga zvichiitika nokuti mina ndisina mutinisi kunoko saka ndiye anga achikutinisa zvazvichiitika pakati pauna success mukadzi wake. Christabel apa waiwanika pari urichiya ndakamirwa shamwari yangu as a witness Josephine Mkoyi akatenga stand. Okay. taona kuti pamba itwa mambo Christabel vakazotaiwa kunogona kuonaona pano ndopakabva azondichitsa masiku chavo wakapindwa mari yako yavo kwachikokonya kwachikokonya sabata murume wavo akudzora mari yako akangoripanga haana kundidzosera saka kati ngaende ave mari yako kwete takazoti ndenge titaura netono tingaite way forward kuziya iti haana mari ndobva ndati chimbi paipanoenderana nemari yandabhadhara but still handisina kufana nazvo ndakabududza hana kufana nazvo ndopandakazoti ndingaendite second option second option ndopatakanosvitswa kubama kwacharumira ndobva manobhadhara mari futi ndobva ndanobhadhara nandine dimi yana chida kutobhadhara kupedzisa icho saka kwacharumira ino ndikwachakuira ndinomapepa acho ari pana mai sabu mapepa kwacharumira afuna kwacharumira euku hakusina iye hapasina iyo stand iyo wakadzorwa mari yako handinaudzoseka vakangondititora ipanoenderana nemari yamabhadhara zvavakataura iwe unobva wakadya usavere unogara wakadya usavu saimo wakabhadharwa nani mari yelenzi yawakatengesera koseiwe kuti akatitora ipanoenderana nemari yangu saka kwachikokonya watora here zvinoenderana nemari yangu iriko kwachikokonya okay zvinoratidza kuti vanhu makatanga kuzivana zvekwakadya usavisa zvavo takatanga kuzivana zvikuisa zvavo isati mamboita zvekwakadya usava takatanga kuzivana 2023 naMachi makachenga 2020 iyo taangoti tichibva tatadza kuirana nezvatanitaona mari yeveiko saka kutaura kuti une lendi nzvimbo mbiri dzakatenga dzakabva dzazoitana but ndaida hakuwani asi iyo yacho ikoko ndakaonati chii chiri kuita kuti uyu musikana ataure kuti iwewe wakadhivhelopa mazvimba chiri kuita kuti musikana uyu ataure ndakadhivhelopa mazvimba inhau yeruvengo rwavavepo pakati pangu nemusikana uyu 2024 ye kura pajuly ndakauya kunoku osha ndauzina mumwana wangu airwara ndopandakanorara kuna musikana kuzindazi kwaChristabel anogara ndopandakabva ndazoti ndabva kunoku ndadzokera kuHarare ndakaona ndakufonerwa nemunhu akundudza kuti ndakaba zvinhu kwaChristabel saka ndakafonerwa neboyfriend yake ichiti makaba zvinhu zvaizvozvo ndezvangu ari pane boyfriend yake anonzi Muvingi
unomuziva here naye ndinakanga zvinhu zvakamboiona saka zvadaro ndataiwa zvima handina kuva zvii zvamakashaya ndokupatsanamudza ndopandakayeuka kuti zvine izvozvo takazvitakura ina Christabel achiti ari kunozvisiya kumba kwaEsnat but tisati tasvika kumba kwaEsnat kune zvakatengwa zvakasara zvese takanozvisiya pamba paEsnat kozi ndopapastori pakaenda kupira saka ndakangomutsanamudza achisiya izvozvo kasi uyu musikana uyu anga atiudza murume wake kuti andisungise saka ndakataiwa ina ngatisungitsike chi nyaya idzodzo then Christabel ndopaakatitanga kundisira mamessages achinditukotoa kudzire boyfriend yangu kudana nekuti ndakuramba mamessages acho mandinao iwe Josephine akakwandisa kwakadya usari njani kwana Trimon ndakaenda ndina Christabel ndandisingatokuziva takakwira kamota apo ndobva kumarainototongo usina kuziva iwe akakubatsira kuti uende kwanani handiwa wakaenda nahere kwana uyu uyu takaenda kwaGasani akakuendesa kwaGasani ndiani ndi Christabel naEsnat kozi kwaGasani saka uri kuti Christabel wanga usina muzivise ndikureva kuti kwakadya usavi ndatakakwendesa kwakadya usavi kuzonasangana na Trimon ndiani ndi Christabel wadati iwe watu wakati mamuziva ipapo nondati inga maiziwana wani mumashure pamakaenda kwani right ipapo ndatisina kukanzwisisa wakwanye papi ipapo ndatisina kukanzwisisa kuti ndakasangana naChristabel kuti tiende kwasekuru nguva iyo tatachitozivana kuti pamashure inini naEsnat nekunanamutenga chii chakaita kuti ushandise Christabel kwacharumbi Christabel ndiye aiziva kumba kwasekuru charumbira paunoziva sechii ishamwari kana kuti land baron kana kuti munhu mudzila weland Christabel land baron akakamira saagent tichisvika ikoko anga akamira saagent mari yake agent fee yakatopiwa iwe Trimon uyu musikana unomuziva iro kumuona wakamupa mari 150 yake rii auya ne okay iyo kamo 150 handina kana mari yandakambopiwa zvakanaka right dati makanoona nju titaurire makanoona tinangoti Christabel akamangarira kuti ini Trimon akamangarira ini Josephine achiti ari kuvaka muchinzvimbo make maakatenga kuna Trimon saka uyuwo ndikini Josephine takazomubvunzawo akati Christabel ini Josephine akazoti Christabel akamuziva pamusoro pemwana wake munyaya yemasteris Christabel anzi akafonera anzi anonzi Costain akati pana sekuru vake vane nzvimbo yaaitengesa vakaenda kumba kwasekuru Charubira vanove vakazoratidza stendi kuna Josephine anotizve akanyorana nasekuru nezvenzvimbo iyi Josephine anoti akasiya mapepa amba paChristabel kuitira maland baron hanzi Christabel ndiye akatotisiya mapepa achona kuitira maland baron anotengesa nzvimbo dzevanhu ndobva Costain anove akanoratidza ndini sekuru avo anoti akafonerwa naChristabel achiti ane shamwari kuda stendi vakaenda kumba aitsini kuti vakaenda kumba kwasekuru Charubira vachibva vanoratidzwa stendi ndokwera nzvimbo iyi stendi yachona yakanga iri 20 by 15 anoti Christabel ndiye akanyora agreement of sale Josephine akabisa 900 US Christabel akabisa 900 US Christabel akapuwa mari yake yebasa sekuru Charubira vanoti vanoziva Josephine nokuti mari yakapfuura yakabva mumaoko make vachitizve vakapuwa 900 musi wekutanga kwakasara 700 Christabel akazouya achiti anoda mapepa aJosephine pane zvaanoda kunogadzirisa saka akamupa sabhuku vachizoti Charubira
Chamira akauya naKristabel naJosephine kuzonyoresa Josephine mubhuku vakatenda vese vantu basa kunyoresa ngati kuchidiko. Right, iwe urimo kwanda mzalije ani succeed ulima kama malewe amuna umpachini Ako ya asili agent, anga tiri ma friends kutoka ati Josephine Akra State. Kulewa huko. Josephine ni majangu utaura na Josephine. Saka takana una njimbo yaliona Josephine yengi aida pe 100. Josephine kwa anuna njimbo. Sekuchaka kwa ita anzi makumba bunga rangara lupo kujana. Langa siko mbozi state. Alright. Hii nyao ni Israeli wawika ya waketishana kwa katika usawa. Say friend, that don't go to friends. Iyo una say. Ili maziro anoita pakati ngosenda ngandisipo asina kanzo Christabel mfu abaenda na Josephine na posting achiti ndatenga state akatonote akaperekezwa kutenga mapozi na sekuru wake posting ainda agent ndiye akatonuka kawaya posting alright do agent ulichi panyai witness waseku uyakakaita Christabel chikuwa mara yakatumipa $75 takashiyana chiti sekuru akutowanza sekuru ndatomurume wenyu mune mari munechika sei musina mukadzi Christabel saka wabvwana mukadzi ka sekuru amenotu akazoyara achibvebvawo sekuru hatizivi assistant taizoti amai vanhu muridzi westate kana vabereka ulichi panyai iyo zita rako ndiani posting Kosien. Ulichi ama yako deipa. Taitotamba tese ava tasingatambi navo taitamba tiri 1, 2, 3. Handiti? Maitamba mulichi 3. No asana. Yes. Chitamba mtambo. Mati. Sinongweta zvinhu kungo sabla zvinhu kana kutasei. Handiti? Ndoza akatisawira. Ndine hama yangu shamwari yangu stand. Sekuru wangu wakatoremerwa ndo pakafa mama yako ndo pamureko ava mukoma wangu vanotanya yanaka kai mataiwan ndopa auya vabereki vangu vakwatoripo pakandifona achizosvika tichizoenda kwake tichizoona sekura nzvimbo ndeamai ava Christabel vakatozoenda futi mumemvloku mamusina mapepa ekuchistendi yamai ava mamune mapepa akagara akatengeswa kare vakuru vedu vachiripo isitakato witness wose family handiti ndoba akaenda anotora chitupa chasekuru nefoto akatora foto nefoni handisoti akatora foto here ndakakwatira mapepa ndoba akawana chitupa changu chakuti ndiri witness wake zvisirizo zviri zvokuba kwaakadaita saka nguva yakasvika akapa sekuru anitakubanida vakangomupa mapepa yese apo mapepa avo anga asina mapepa achi eiwana isaizoti iye akati ndogona kunyora sekuru ndakadzidza pane kabhuku so ndokandokundira ishe wangu akaburitsa katakanyorerana kabhuku ikapo anapo kwaari kuzoti kaisa kuti kakati kakanyorwa payment plan yekutanga tanyorerana pakuti yaku musikana izvoerewe musikana mune kabhuku kakavanzika dai hausikero wakanga ari asina kuda basa itokupuri anga atori zvakanaka uye ndinotibatsira sekuzwa kwaita mvakaitanga pandenetawana hatikubvunzei ukadzawasanyaya kupakuita yanisakukugonya wanzoinzwa here vantu vakosvika wezo inzwa kwakuita kusarudzika manzi hamuna uimbika vanai vasikana vaimbi raitidari mina manzine nofungwa yokuti ndikuona amai ava zvinhu vakungoramba asi zvinhu zvingotaurarasha ndovakamangana kapi ndovakuimbira dare vari kutamba nedare kuimbira dare asi zvizhinji zviri kuenda kwavari ndovatauri chokwadi chavo kana iri nyaya yepedyo ameno kuti Christabel wauya nemipepiniro nemapepa eagreement yakaitwa nekuti aida kukumbira kuti ngwara tidzona because ndakanzwa pane pamaiti havana
anga ana Josephine asiriyo ndo amaka Abale wanamusi akana. kana maita akasiwa akana Yamusi akana. Kali mabebe wenyewe. Ndio sidewalk. Tuo wakati Mariani. Tuo msikana. Saka pasa kule sana. Anakuwa mambo ule. Oh, When this. Ngozi ukatosha kuti from 2023 ne-exercise yataita yekanzuro iyoyi unosara sindekoni kuti kucharegister ku ngozi takaita exercise kaviri takaita exercise kaviri ugara isiziri kumeko okochazeregister everything is closed takazokuombea manje mapepacho nando wataona kuti akadini ati akafanana ndo vataura kuti magetsi ndo vataona magetsi akadini akafanana saka handizivi kuti sei akaregisterwa akati pepairarisi ndobva tazofura mukati tikatarisa tikaona kuti mafingerprints ari apapa kana pari aripo akaita zvekufotokopa panapa saka ndakashavisa kuti sei akati iri pepa irarisi Christabel, do not think that don't understand. You don't see it. Iri loraki ati iri takaripuwa ndakatovati mukatarisa the original copy zvakasiyana. Why is it iri razoproducwa risina kusatisfyiwa sei? Isusu takasatisfya mapepa ese ari kawanda. Sekuru vanaro rakafanana nerangu irori but harina kufunda. Iri rikutange rakaskaniwa even mukacheka mafingerprints akatoskaniwa iri ravakandiratidza maaccessories. Ritori scanned zvekutorisa zvakatosiyana witness atori papepa pamwe nemafingerprints aripo ndicostin agents. Shamwari yangu iyo yanga isipo zvekuti mukatitendera kuti mafingerprints achekwe sezvo ndiri kunzi ndakapa chitu but fingerprint handina kubirwa ndinokwanisa kuita fingerprint racostin. Munokwanisa kutiitirawo kuti mafingerprints achona ochekwa. Costin handambobvira ndakatamba naye. Nditoriwo munyowani kuno. Handinambobvira ndakatamba naCostin. Taitamba tiri vatatu ndezvekunyepa zvaakutaura. Handambobvira ndakatamba naCostin. Handina. Tinototamba zvekudaro kutongoresera vanhu. Akuda kuramba mukati medara nekuda kwekuti iye akakuedza kufikisa musikana. Ada kufikisa chete. Hapana chimwe chinhu chinoda kuitika kana mabvunza musha wese unoziva mukadzi. Nokuti mukadzi uya anotera mutero. Musangano wese anoti anozikanwa nemusha wese mukadzi. Anawo mutero. Saka uya aitenda zvibheri. Vari kufikisa ana amene atizoziva kumagirlfriend kwavo. Ndokwaakufikisana iko. Kuti vada kufikisana. Vaita boyfriend one. Yes, handizoziva kuti boyfriend one kana kuti vada kufikisana chete. Asi tendi ndeyama yavo. Kana makatibvunza musha wese. Boza amaya vanotenda mumisangano yese. Amaya vanotobvisa mari inodiwa mumusha. Amaya vanozikanwa nemusha wese. Vakatombera sabhuku.
haifana about magreement akasiyana. Imwe ine yakakomishinwa inoratidza kuti yakakomishinwa ayo manje manje. Chiri kuita kuti urambe awa chii iwe hati ndo yaramba yaiya pana mai uri kuirambirei agreement ipi yacho ishi iyo chakaita kuti ndira mukata 7 mafingerprints ari kutonga akaskaniwa akafanana saka adina kusatisfyiwa saka parakabuditswa musi wauya kuzoaseswa vachidze photocopy ndobva but photocopy iyi kai haina ichazoita kuzoiswa mai manje iyo haina kutosatisfyiwa saka ndobva ndati ko haina kusatisfyiwa sei sekuri maine nebepa rakafanana neiro iri kutsvange riri scanned zviri kumbofamba sei hapana kandidaira saka mari arikuziva kuti ndiwo amauchetere alright ataure kana tiri mudhini chete kutotaura kwamukana kuti utaura nai zvinoratidza kuti step iri panapa yecomissionary kai haisi kare titaura kuti zvakazokomishenwa rini takangozvita pakangotanga nyonga iyoyi yemastens obva angosatisfyiwa 2023 13 September 2023 and haisi stembu yeizvezvi right plus ndiri kunzwa kuti imi makamboendesana kumapurisa yange nyaya iyi ndakanzwa mufoni warakristeni zvikachinzi sekuru vari kutaura kuti kristabel hanzi kristabel mapurisa kucentral pakatangira nyaya yacho asina pakatangira ayo zvakasiyana ndakuziva yekucentral ndechi nyaya yemapurisa ekucentral iripoiko zvinezvi ndiyoyo yacho yatakauya kuno kuchida kusangana nasagundi ndinapostini kristabel ndopakabvauya paraundi yanga iri nyaya yei kucentral inyaya yei kucentral yaive iri nyaya yeassault but zvava zvabva panyaya yestand kristabel akauya ndobvati ata tiri paraundi but akabva akumidza futi kunomangana ndiye ndobvati anzi ndabva mazinofonaro mazinofuadoko ndonyaya iri kurotono kukoti tasvika kurotono nokukoti tava tanzi doketi asasauya kubva kupi kunosha kristabel ndopakatukana napipi achiti pipi nokoti achibva ikoko ndopakabvaona kuti atukana napipi ndobva yamuvana 1 December ndisvika panaa hapana akambobatwa izvozvo ari kurotondro kucentral kuitira pfuura irori kucentral kune nyaya yandakatovhurisa musi wa7 December taenda kurotondro tapedza ndati this past week hapana rakabatwa kucentral yanga iri nyaya iyi anga akaiswa masales takatobuditswa nezuromani yanga iri nyaya iyi ari kuti patakabva kukoti musi wa7 yeassault judgment yobvanzi musi wa29 obva enda chinoripota kucentral achiti takamutuka tichimutuka zvisiri izvo tobva tanzi tiri kutongwa nedisordinar contact of public hamene zvavakataura tobva tavharira takatozobuda nezuro but mangwana tiri kuenda kukoti achiti vakandishaudha tichibuda mukoti vaida kundiropa ndodhoketi rakanyoresa tikaverengerwa inina esinati muviri kristabel amene kuti sei anenge atone chirwere chekunyika kokungotaura chokwadi vakungotaura chokwadi chakaitika ndechekuti tapedza dare musi wa7 ndonyaya ndikutaura musi wa7 ndine madhesi uyu kristabel naesnat vakatanga kutera mashure mangu vachindishauda kusvika ndabuda esnat ndopakabvaudza kristabel kuti ngatitore handbag ndore neevidence kristabel abva ati yotora handbag nditore foni ndopakabva ndaudza mupurisa ndobva ati ena unomangara nyaya yacho ndopandabva nenamananomangara musi wa7 saka ava vakabva vati tiri kuuya kudare chishanu musi wa29 ndoba tiri kufanira kuuya kozi tiri kunhamo kubhuku
ndopavakabva vauya iwo kamwana kanyaya kuti vada kuroba ndakabva ndanoisa chaji ipapo kwete kuti vada kundiroba ndakamhanga ndichiti vanga vachinditera vachindituka uyezve vazengi vakuronga kuti ndatimubvutirei beki ndorine evidence saka friday iyoyo yavakauya ndopavakabva vauya kucentral ndaive nditoripo ndakadei ndopava vakabva vanzi aiwa since vakwanisa kucomply kuti vabva kuti vachiuya pacentral ngavachiendawo kumba votozosangana mande kusvika mangwana havana kana kumborarama sales ndogona kupai foni namba dzemupurisa wacho mubvunza kuti vakararama sales here izvizvo vabva vauya makarara kuti tokizeni takarara kucentral tichinzi court aitoita aitoita pressure kusvikira nezuro hatina kana kutomboenda kukoti vaingoita zvekungoti chikidzira zvenhu chinzi kupedzisira mupurisa akavhurisira doketi uyu akabva ataura kubva atizvoni Josephine ndiye ari kupa pressure kuti paassault kukuvara kwamakaita mazino amakaenda kunorapiswa akarara kuchina mhora saka ari kutipa pressure yekuti ava vasikana ava ngavarare muchii saka isusu hatina mabuditsiro atinokwanisa kukuitirai ndozvatakaitwa musi wefriday tichitobva kurotonro kukoti yeassault takatongobuda Josephine angatokomuniketa nemapurisa aya tichitongobatirwa ipapo parotonro tichienda kucentral ndeya Josephine Mkoi phone number